ya chandinoda ngotaura ndechekuti nyaya yeCovid-19 yatonetsa zvokuti every time unotonzwa kutori nevakuru vakuru vanhu vakatirwira kana hondo chaivo vari kungoshayika zvisinganzwisisike. Vamwe vacho vanenge vati kurei, asi ndo chete vari kuripotwa mumanewspaper. Mumageto edu kuna Nambaro vanhu vari kufa, Highfields, Grenora, dunhu rekuchitungwiza vanhu vari kufa daily. Please, ndadzokerera futi, please. Baiwai vaccination inobatsira, because manje macases ari kuramba achikwira daily on a daily. Saka toita sei ipapo? Takamirira kuti hurumende ititire zvese, ihama dzedu, hama neshamwari dzekufa. Uda kumirira kuti zviitike pamba penyu kuti ozotanga kubayiwa. It might be too late. The families are being like destroyed nenyaya yeCovid-19. Musuno itaitaura zvemadrugs. Zvinongotaurwa 1 week zvo zvapera. Covid-19 futi muda kuti titire izvozvo. Covid-19 is going to be there with us for a long time. Saka usamirira kunzwa kana shamwari yako kana hama yako kunzi yashaya neCovid-19. Do the right thing, play your role, play your part. Whether uri kuZimbabwe, uri kuSouth Africa, Mozambique, Zambia, UK, Europe, Canada, Australia, United States of America. Say, let's play our part as Zimbabweans. Even kana une shamwari yako isiri Zimbabwe, unotongomutaura kuti hauna kasha. Inini kuti uya kana padheni pangu usina kubayiwa zvite. Inini ndo zvandototaura. Tavada kutosvika pano no Covid-19 no sex. Ndo zvata kutotaura. Handiti vakadziita izvozvo, ende varumewo futi no Covid-19 tinhingi vaccination hakunawo sex. Onai zviri kuitika mumbare musiko. Vanhu vari kushupika, tikuziva kuti vanhu vanenge vada kutsvaga kurarama. Mbare musika yacho yakavharwa, vanotanga futi kuchema. Yakavhurwa, vari kuabuse system, havasi kupfeka mamaski. Pfekai mamaski yenyu, zvinoeliminata, zvinoita slow down. Kuno kuchaiko chakatakanzi akavaccinatwa, you can walk without a mask, but ndakabuda panze apa ndopfeka mask. Kufa kunorwadza. Vamwe vanofunga kuti kufa hakurwadzi. Vazhinji vanhu vari kufa neCovid-19 vanofa vachirwadziwa, and there's nothing you can do. Because munhu anenge atorwadziwa, iwe uri kutaurwa kunzi usapinde murumu imomo, iwe upfe imomo. Hama yako kana ndibaba wako kana mukadzi wako. But takaramba tichiita masystems atiri kuita, gore rese rinongopera chingonzwa nematambudziko, RIP so and so. Hurumende inoedza nepainogona kukuzivisai kuti nzvimbo dzekubayiwa maCovid-19 dzakati. Unoenda unoona line riripo, unogona kungoti ndozvozviita mangwana. Musaverengere, ngomirawo muline mune vamwe imomo. Kuno Canada vanoita nemaappointment, but now angoma walk-in. Unotongomira muline imomo, 4,000 vanhu vachibayiwa pasame spot. Vakuita ma24 hour maCovid-19 vaccination.
muno mucanada. MuOntario mandogara muno, now we are 75% adult, double inenge vakabayiwa at least 1 dose. Tauda kutosvika pa 50% double dose. At least 1 dose is better than none, because COVID yacho iri kuuraya kumana. Hatingangoramba takangotarisa chingotaura kuti he aiwa ndingafa, he aisi amai yangu aiwa, ngatisiyane nazvo izvozvo. Ngatimbomirai mafanisi, ngatisasekerere zvisina nebasa rese. Dai zvamunoita kupolitics zvizvo zvamuri kuita kuCovid ya. Panongotaurwa chinhu chepolitics chete munomhanya ikoko moita izvozvo. Kana mangotaurwa zvinhu zvemafanisi munomhanya ikoko makuseka manje muchitumirana tumaclip. Ipapapa vanhu vari kutumirana maclip aMinox, inzwa Minox zvaakataura. Chitumirana eclip yekutaura kuti bayiwa Covid19 maWhatsApp menyu, mumwe ndakabayiwa, umutumirawo kana picture yako, kana clip yangu ndichibayiwa inini. Wakatumira clip yangu ichitaura zina nebasa rese, zvechihure zvechichi hazvifambe, kana zvekusatenga imba hazvifambe. Awareness, prevention is better than cure. Let's prevent one another from getting COVID-19. Ndonyaya yandiri kutaura. Ndaida kutotaura dzitori nhau chaidzo but ndazongoti mandikotaura iri straight. Onai ma-retired ma-army generals edu, vamwe vane madiabetes. Nhasi chaichaino wona newspaper kuona komanda ashaya, police ningi, former senior police officer ashaya. Ndio zvinokwanisa kuripotwa newspaper because ndo vanhu vanozikanwa. Ini ndakashaya inini, kana kuti iwo wakashaya. Kushaya means kufa. Ma-news reporter haakuziye, saka hazvibude munewspaper. Chirwere ichi hachisi chevanhu vane mari, asi newspaper inenge ichiita kunge kuratidza kuti chinenge chirwere chevanhu vane mari kana kuti vanhu vari mugovernment. Aiwa, vanhu vari mugovernment vanhu vanozikanwa, vanhu vane macredentials. Saka paanoshaya paipai paanofa zvinobva zvataurwa munhu wese kunzi General Nhinga ai succumbed to COVID-19 complications, because kuti vanenge vada kuzivisa vanhu vese kumabhesi ese, kana vemasoja kana vemapurisa kana vemuhurumende vavasingakwanise kutaurira ma1-1. Kumbare chaiko kwakafa zvinongozikanwa kana 5 Street kunzi Nhingafa. Wakafa kumbare haubude munewspaper. Imagine COVID-19 yakapinda kumatapi, yakaenda kumatererini, yakapinda mumpare macho mulocation kunationary. Munoita sei? Ko pamusika yakaenda pamusika COVID-19 iyo. Pamusika panosangana vanhu vakawanda. Kune Delta variant ka iyo inouraya quick, munhu hakuna. Pamusika panouya vanhu vanobva Budiriro, kuwadzana, Glenview, Mfakosi, Glenora, Chitungwiza, vanenge vachipinda Epworth, Hatfield, masabhabhu ese vanouya vachitenga mavegetables pamusika. 10 people chaivo vakaenda pamusika vane COVID-19. Makaiswa lockdown chaiyo yekunzi mumwe nemumwe ane musoja wake, hapana kufamba. Motanga kuchema futi kuti nzara. Mapicture atiri kuona pamusika, every 1 person out of 5 people ndiane mask.
vharai chimusika ichocho, vharai mbari musika yacho. Vanhu vari kupfeka mamaski kutya mapurisa. Aiwa, aiwa, aiwa. Watoona mupurisa ndipo vanopfeka maski zvibudika. Makavharirwa musika wacho makuchema futi. Makanzi total lockdown makuchema. Garai mumba. Munhu akagara mumba unotoziva kuti zvinhu zvakubho. Dya sadza neshuga. Takazviita isusu tiri vana vadiki. Munhu anoenda kumusika wezveshuwa chinotsvaga kurarama. Anoenda kutaunda chinotsvaga kurarama. Kutengesa kafoni, buy and sell, middleman achiita zvaari kuita. Tese takateerera hurumende kuti zvanzi garai mumba musatravhela intercity. Tarisai pakafa vanhu 22 muwish just because uda kunoona wagonei ipapo. 18 families suffered because mumwe munhu akatadza kuteerera zvakataurwa nehurumende. Kunzi no intercity traveling. Utonzwa munhu wekuchitungisa achitotaura kuti ndoda kuenda kutaundi. Aiwa, chitungisa it's a city on its own sha. Chitungisa yakafanana nebhulawayo, yakafanana nekwekwe, yakafanana negweru kadoma, Harare. Kana yanzi no intercity traveling, munhu wekuchitungisa ufanira kuenda kuHarare. Gara ikoko chitungisa ikoko, tsvaga zvekuita ikoko. Kana uri health worker ya unofanira kungoone tsamba yako, mapurisa anokusiya uchienda. Uri kuenda kupi kutaundi kunotsvake chii? Ilockdown kune notsvake chii? The minute yamunoziva kuti chitungisa haisi ghetto, garai maiziva kuti chitungisa haisi ghetto, isiti. Just because hakuna mabuildings fanika ari muHarare city hazvirevi kuti chitungisa ighetto. Chiri kutungisa haisi ghetto, Mbare ndo ghetto. Mototitaurira kuti ghetto yekuchitungisa chii? Kutori nedzimba dzakanaka dzinoita kunge dzekuBorodhiyo kuchitungisa ikoko. Kutori nemasuburbs kuchitungisa. Saka intercity vanhu vekuchitungisa chimugarai kudzimba dzenyu, garai ikoko. Mombosiyana nezvekuHarare izvi. Vanhu vekuMbare wofuti garai kuMbare. Musaende kwaIfridzi. Ifridzi garai kwaIfridzi. Fakosi garai futi ikoko. Inini kuno kwanditombobuda musikabhuru mangu hapana kwandinoenda. Kwese kwakavhurwa, marestaurant kutaundi kwakavhurwa, vanhu vari kungotenderera but vashoma. Bhazi uchifamba murodhi unoona bhazi mune vanhu 2. Hazvirevi kuti vakapusa. Uswera uchimanikidzirana muzupu uri kuenda kupi? Gara kumba. Uri nesi here? Uri doctor? Manesi nemadoctors ndio vanofanira kunge vachinzi vari kufamba. Kana kuti une munhu wako ari kurwara, momukwidza mukataxi momuperekedzawo kuhospital. Kana kuti watumirwawo mari neWestern Union neWorld Remit neMoneygram, parodblock unobuditsawo kakafonika kuenda tumirwa mari, noda munhu otora mari, yatumirwa gogo, yatumirwa mai, yatumirwa inini kuti titenge chikafu. Ndo vanhu vari kubvunzwa kufamba ivavo. Garai pasi. Especially vanhu vari kungoenda kuMbare musika, vamwe vacho hamuna zvekuita kuMbare musika ikoko. Garai kudzimba dzenyu. Kana uri kubudirira kuwadzana Greenview, garai ikoko. Kuita yauri kuita uri ikoko. Makaisirwa total lockdown. Mai manje unogona kupinda total lockdown muZimbabwe, muchazhamba. Indotokurudzira government ngaitombonyatsoita total lockdown in Zimbabwe. Fange last year 2020 yemuna April March, first one 21 days here. Ndo yakudiwa manje. Kufinira ngakuende vanhu 5 kana 10
ndozvakudiwa. Hayi ndatambudzika ine nema-RIP nema-RIP rest in peace so and so, matambudziko ningi. Aiwa, it's too much. It's too much. Kwese kuna na Syria, South Africa, Mozambique, imboterera iyo. Kuafrika mai manje uri kutonhora. Chirwere chinohakira muchando. Kuno kuri kupisa kudiaspora kuno kuisama time. That's why chirwere chakadzikira. But manight club akavhurwa, pane vamwe vane mukonyo vasina kubayiwa mavaccine aya. Ndo vanobva vaita kuti mubate mese imomo. Mari tinoida. Ina handiende kubasa. Ndakataura kuti hapana kwandiri kuenda. Ndishande until kwanza kusisina Covid-19. They can come with whatever they want to say. I'm not going to work. Yeah, we have a good government, you know to know kuti mativapo mari yekuti vararame. Kuzimbabwe hakuna izvozvo. But muCanada irimo. MuCanada ropiwa mari yakanaka handikunyebera. It's $900 every 2 weeks. How about that? Kunzi gara pamba 1,800 pamwedzi. Yengonzi usabude mumba. Unongobuda pamba uchinotenga ma-essentials. Unobuda unotenga chikafu. Wow, why is not essential sha? Tunotenga edu hawa but mumbo tandaro 2 minutes, mumbo tandaro 2 minutes ne boys dzako. 1 hour 2 hours mudzokera mudzimba dzenyu. Saka ngatingoziva kuti even kana kushanyirana kumwe vaiva kusina kana skiri. Ngatimbozvimira izvo, especially kuZimbabwe. Because mari yacho yekuti uzoenda kuhospital hauna. Mari yacho yekuti uzoviga munhu wacho hauna. Zvakaomera munhu wese. Inini ndotyawo kufa. Painternet paedu paFacebook apo zvikuita kunge vanhu ane mari chete ndo vari kufa. Aiwa kunyeba. Kutori nevanhu vasina mari, varombo anotoshaya vari kutofa neCovid-19. Vaccinate yourself, protect others, mask up, sanitize. In personal health, take a shower, geza. Mvura iriko kuZimbabwe hakuno kumvura yakawandisa, saka unogeza kana ka5 inopisa futi. Hope vamwe vanhu vari kuma nzvimbo dzatinoti diaspora vari kutaurirawo hama dzavo sekutaura kwandiri kuitawo hama dzangu. Munhu wese anonzi muZimbabwe ni hama yangu. Vandinoti shamwari dzangu vandotaura navo paWhatsApp vese ndakavataurira kuti onai boys, wakavaccinatwa here? Hauna, enda unovaccinatwa. Kana asikadiwa hadi but message iyo yakasvika. Handikafoseka munhu because zviri kunzi it's not compulsory. Until it's compulsory vanhu vachatanga kunyatsovaccinatwa. Look where we're going. Sooner or later upinda mutaundi maHarare meme uchibva kuMbare unenge wakuratidza Covid-19 card yevaccination yako. Ini ndakavaccinatwa because nditoziva nyaya yacho. Ndakabhadhara 1,500 ndakaspenda pandakabva kuZimbabwe muna March 13 March nchibva kuZimbabwe ndichisvika kuno ku14. 3 days motel 1,300 nechikafu chimwe chandaimbo order
government yemunomu kutaura kuti kana wakavaccinatwa wakabutravela ukadzoka kunoku, you don't have to go through quarantine. So I take my vaccine because I have to travel. But pachasvika time yekuti basa chairo muno muCanada, if you are not vaccinated, you won't get it. Kukwira bhazi chaiko kana kupinda night club kana restaurant, ichasvika time yekuti if you are not vaccinated, haumupinde. Onai Harare City Council yakati kana usiri vaccinated, don't come. Tambira kure. Chikoro chacho kuenda kuchikoro, vana vachatanga kutonzikana if they are not vaccinated, usauye kuchikoro. Madrugs owanda manje musystem, mumastreets, makushaya zvekuita zvofamba sei. Siya vana vaende kuchikoro. Macases aangodzika, zvikoro zvinovhurwa. Handiti simple mathematics. Covid19 yakangonzi yadzikira, zvikoro zvinovhurwa. Muri kuchemei, zvikoro zvakavharwa chichichi, waka. Ungoona around, look around you. Look around you. Mwana akaswera pamba anokumudza kunzwa nzara, saka chikafu chokuzomufidha ari pamba everyday unochiona kupi? Seni mabakwedza aripo, masikati aripo, manhera aripo, kana hopa dzuwi. Kana une nzara akahopadzuwi. Wamboona birida anonzi haafidhwe kuma12, akumboisadza ma12, unopa kuma3. Wampa ma12 anorara hachashanda. So my people are, regardless what, ini ndogona kunge ndibenzuwo zvangu, but handipei ngezvekudaro. Mama ndatosvika pastage yekutoti munhu wese ngaatovaccinatwa. Vamwe vanhu havasikunyatsozviunderstanda zvandiri kutaura, but ndo skill yacho. That's why nhasi ndangoti mai ndingorwaje kazhanyu waiziya nekadobs. Kadobs aka ndakavapiwa nenhingi nemumwe muJew pandaisenza kuairport. Angofarira ainga ndira panotaura kuti, do you want this? Ndakati chikanzi atora. You know? First is my Israelites acho German. Children of Israel. Yeah, tisu vanhu vacho. Marasta. Saka vamwe vari kuti kana hanzi munhu kana ane diabetes abaiwe Covid19, aiwa musanyeberane, kana zvakataurwa nani izvozvo. Munhu wese hazvina basa uri kurwara nechirwere chakaita sei. Musadiagnose vanhu zvekunyevera, zamuri kunyeberana maWhatsApp. Budai magurupu munyatsoenda mureality. Mutaurirana kuti tora mudhara wako unovaccinatwa, tora amai vako anovaccinatwa, gogo vako. Ndo vanhu vakatanga kuvaccinatwa muCanada muno. Takaita ndofunga 4 months kuchingovaccinatwa vanhu vane 70 years and older. Yabvadzika pa60 years. Yabvadzika yabvasvika pa50 ndo patakazovaccinatwa wana Minox. Pa50 yabvanzi 40, after 40 yabvazonzi munhu wese. Ende pama-vaccination clinics edu ekuHarare kuZimbabwe, chembere ngadziende kumberi dzikuvaccinatwe dzidzokere kumba. Zvinongoitwa mubhengi zvezve. Ma-elders ndanotanga kuvaccinatwa. Havafaniri kumira muline. Bvunzai ana mai venyu ana gogo venyu kuti gogo
makavaccinatwe kana bvunza ningi munhu ari kumbo unogona ngori usouth gogo vakavaccinatwe torai gogo vanovaccinatwa vanoenda nekamwana kadiki havamire muline vanongovaccinatwa maprivileges yavo still stands anywhere in the world kunoko hakuna chembere inomira muraini mbenga hakuna chembere inomira muraini nokupfurira kumberi inoenda kumberi saka one serious note kasmart kandarovaka kuda kungotora attention yenyu chete kuti ufunge kuti ndikuita mafanisi but handisi kuita mafanisi that's why ndangorovaka kasmart Wedzera ehe ikakajaketi ndekesutu asi ndatomboipfeka sutu yacho parodhi asi ndatomboipfeka ndakakurasisa ngodraw attention yako chete unzwe nyaya yangu maybe kasmart kangu kashanda saka do the right thing get vaccinated mask up sanitize personal health take a shower musati nhuwire mhapwa because gaya kuti unovaccinatwa una kuzviita nokwadza manesika ndopaanozokubaisa jekiseni rinorwadza mozokumunhuwira hospital unoda kuendwawo wakageza sangomunga nengotaura ndakunovaccinate aiwa rowa wakabhafu kuma 12 ozotanga kuzvinhuwa dikita rako hatisina basa nazvo unenge wapedzerwa kudhara nemanesi anyways that's all I have to say macondolences awandisa pafacebook apa ndiri munhu anoswera ari painternet daily pafacebook ndiri munhu anoverenga manewspaper the Herald, Sunday Mail, Wedzera ndo manewspaper andowanzoverenga zvangu ndo andotanga kuverenga ndisati ndaenda kunana BBC CNN please get vaccinated handiti zvakangodaro chete tinokunda chimbogara kuti machurch leaders edu aya vanoisa vanhu 15,000 mucity sports center 15,000-20,000 kwazindoko vakamira nesu vakataura kuti munhu wese ngaavaccinatwe maprofets ari ikoko vanozviti tisi maprofeti akataura kuti please vana vaMwari endai munovaccinatwa some of you might not believe in it mapostori mamwe acho they don't believe in these medical practitioners whatever but COVID-19 haina basa kuti uri mupostori haina basa kuti uri profeti wazvinzwisisa haina basa kuti uri musoja futi kana mupurisa kana unoputa mbanje kana unorova madrugs haina basa nazvo kana une mari unogara kusuburb unogara kugeto nouraya munhu wese even ari kumusha anofa saka get yourself vaccinated quick take it ja people take it maprofeti ngaamire nesu mari dzechegumi kapirwa kwavanoitwa mari dzechegumi dzedziya vachiprofesisaiza vachitaurira vanhu kuti ndokunamatira chimbozvitaurai muchitaura zvecovid
chegumi takakupai mai manje chakamira because mari hakuna. Pindai muchitaurira vanhu kuti munhu wese munoteererwa imi vanhu vaMwari, mimi munoti men of God, munoteererwa stereki nemaartist anojaivhisa vanhu mabhawa, munoteererwa futi. Vatungamiriri venyika vakakutaurirai kudhara. A country is people, sha, not munhu one. It takes a village to raise a son or a daughter. Munhu wese, everybody should play their part. Ita mafaniza ako uchiita, but as long as you're sending that message, get vaccinated, indaka vaccinate. My socialists, please. I know I might be asking for too much, but on death there's nothing that is too much. Kana wafa nitaka chocolate kemajuru. Vamwe isusu hatina mati vanhu vakafa kaizvo. Togona kuita praise and worship vanhu vapenyu chivabhiga, but munhu akafa so anokanganwikwa. A month, 2 months, 3 months matokanganwa kuti munhu yafa, anenge asina basa. Munongohukura paanongofa pepe ningi atofa, haachadzoka. Life, when you have got life, the next thing you're gonna die, and it. But kafiro kacho haufana ungofa uchiziva. Mapandemic anouya every 50 years, every 40 years anouya mapandemic aperi. Kuno Canada kuno, this is my second pandemic. Kwakamboita SARS ma 90s. Muno muCanada. Yangoda ngofana neiyo Covid19. Vanhu vakatobhana kuuya kuCanada kuno. Zvikoro zvakavharwa. Munoiziva inonzi SARS. SARS. Igoogle yaita kunge flu like, inanga ne flu like symptoms. Vanhu vakafa muCanada muno. It took my rock bands kuti vanhu vaunderstand kuti kune chinhu chinonzi SARS. So this is my second pandemic in Canada. I can actually write a book kuti aonaka. I've lived a life. I went through two my pandemic. Zimbabwe munoenda mapandemic akawanda. Munomboenda cholera, HIV pandemic. Manje ya Covid19. Kune drug abuse pandemic. Kobva kazoya Zimdancehall pandemic. Nzeve dzenyu dzakadza kutorira idzi kutemwa nemusoro muchiteerera Zimdancehall. It's a pandemic. Maartisti chaiwo vanonzi vanotaura zvine musoro, vanoimba zvinokurudzira nyika, tadza kuteererwa Zimdancehall yapindira. Makungodzwa zvinhu zvisina nebasa rese. Unogona kuti hazvina nebasa, but kune mumwe munhu aitonakidzwa, neniwo ndaitonakidzwa. Hapana vedu veZimdancehall ndovandikutaurira ivavo. Zvamangoita pamakapinda muZimdancehall, chizviitai muchitaurira vanhu, because vanhu ivava vakafa, Zimdancehall inofawo futi. Ivo vesungura, uyai mutaurire vanhu. Enda kana paTV, enda paFacebook, woitwawo kaklipu kako uchitaurira vanhu, kana picture chazvayo uchibayiwa jekiseni reCovid19.
you make a difference, believe you me. I made a difference to like 5 people who contacted me. That's one more than none. Vachitotaura kuti hama blanco ndakatonobayiwa because ndakakuonai muchibayiwa. Imagine munhu wesungura vanozikanwa, wesungura ariko kana wezimdanso vanozikanwa. Munochinja zvinhu, ana man of God. Tambokutaurirai, tikukuzivai. Makanyarara mai manje because hapana chigumu chiri kuuya. Manga majaira kutora mari. Mbotaurai neizvi zvekuparadza nyika izvi, zvekuparadza upenyu hwevanhu izvi. Kaya kuti macases Covid19 akadzikira, mabhawa anovhurwa, mashows, maartists munotanga kuita mashows. So why not? Munhu anokuitira video uya sha pane nyaya yandoda kunyatsotaura iri bobo, hayi izvi hasi zvokubhadharana. Nyasondotorawo ndakapfeka kasmart kangu ndomboisawo Covid19 awareness, ndoisa pachannel pangu kana pafacebook page pangu kana payoutube channel kana pafacebook profile kana ndongokatenderedza katenderedzerwa kandinoita chi music dzangu pawhatsapp. It's only a minute or less to tell the people kuti boys vaccinate for Covid19. Music haisi kutenderera. Tenderedza kanhingi kako. Munhu anenge akarohwa nemutoriro unoona kuti atisi ndinhinginhinga ndewangu uyu. Because vari mumagroups enyu. Nange nongotenderedza music zvisina nemusoro mumawhatsapp. Mafanzi iya akafa manje ndani achazouya kubhawa kwako. Tenderedzai zvinhu zvenyu. Encourage people to get Covid-19 vaccine. Nyika inoendera mberi kwese. Handisi kutaura Zimbabwe chete ka, nditaura UK, Europe, Canada, United States. But ini ndikutaura ndakamirirawo maZimbabwenzi. Ndo vanhu vandotaura, ndingambotaura vanhu vekujamaica ka. I'm not a Jamaican. Practically I'm a Canadian and I'm a Zimbabwean because I have dual citizenship. Saka ndokona kunge ndichibatsira vamwe vari muCanada muno vari kutoita yavari kuita. But anyways, ndozvandataura. Mask up, men of God, takamirira kunzwa wamuri. Iyai baiginya manje. Achakukumbirai takuda kuti baiginya. Ana blazi wesungura vai takakumirirai futi. Nevamwe vanoimba vacho. Zimdancehall artist takakumirirai. Indiro music saka ndokwanisa kutaura izvozvo. Ndakakutaurai nemazita ndogona kukanganwa one ari important. Saka mese anozikanwa neasikazikanwa. Kwaunotumira music wakaita kavidhio kako, ndavaccinate wakapicture kangu ako, ndavaccinate wakavidhio kangu ako, boys dzangu vaccinate wai, unenge watoita bho, watochinja upenyu hwemwe munhu. Anyways, one love, yeah?